Ladies and gentlemen, back to back with Kumusha podcast show. Tadzoka zvakare nhasi takuigirai nyaya dzinonakidza. You already know nyaya dzese tinenge tinadzo mafaira. Makadiko mukoma wangu? Mfarere comrade. Ndakasimba mukoma wangu. Muri kuzviona sei? Indofara. Makadiko naisisi kuku? Asisi kuku vanofara zvese. Bozvo kuti muri kuzviona sei? Aisi bo. Anditika. Nhasi ndimambotitsikawo pakumusha podcast tiripo tichiendera mberi nechirongwa chedu nenyaya dziri kutrenda hanzi vamakandiwa vaenda nacho chimuti kumusha podcast yada. Vanhu vakuru madhara vakuru kwete zvokunyeberana ita sei. Aiwa madhara. Alright. Saka muchiri papo kana matotanga nokuti amadhara. Aiwa madhara zvechokwadi kudzidziswa kuti kuona rubamana. But chivotudzeko panyaya mita baba. Panyaya mita ka. Ndiyada kumbokudza chokwadi. Mike hangu. Right. Ona manyaya mita baba unosachini. Nyaya ngoti mukuru ka. Aida kungoratidza vanhu kuti hapana maprofita. Hakuna chinonzi muprofita, hakuna. Saka pamuri kuti mangwana kune kusina vanhu here. Aiwa, vanhu vanouya andi vanhu vachatouya. Asi maprofita. Alright, very nice. Mara basa bosali tichiri papo. Kana muchiti hakuna maprofita. Musa madaro ati mukuru ndiwo wogare muprofita mu. Iye chaya pachitsvaka astori muprofita. Kwakataurwa ni. Akataura akati even inini ndotopotsa. Even inini mwana akazoda unibvunza kuti iwewe inini wacho ndopotsa. Saka how come aine power yekudedza vanhu kuti taura ichiri mumwe. No, alright. Zvaingotanga zvakaitwa na Prophet Makandiwa nezvokuti vaingoreva kuti vanakuona message yaipaso pe. Message yanga isiri yemari ba. Message yanga iri yekuti hapatorina muprofita. Hapana ng'anga. Hapana kungonyeberana chete. Saka ingoda kuudza vanhu kuti no guys, the truth is hapana munhu anoprofita. Ine madzoga. That's why I said 1 million pampaka. Andozoti hapana munhu achaya chiprofita. Ko pakauya munhu manje apa. Because pane vamwe madzibaba amuna isitiri masocialist mda. Pana chimboscrolla pamasocial media. Pana madzibaba vanonzi madzibaba ani kondrita chikanga. Pana madzibaba masango, pane Krebi, pana havana madzibaba akawanda akadzuruka. But pane madzibaba vakati iwo musi wechishanu vanga vachitokwira gomo. Vachizonotsanya kwemazuva matatu vachidzika iri zvoni. Aiwa mwana kamusasiki madzibaba ina ndisikuwa doubt. My jokes. Kamchiti majokes muza madara kuti madzibaba vatsanya after 3 days, Friday, Saturday, Sunday, wodzika Sunday. Vanenge vasi because avakatenda Thursday mve because vaitaura zvemazuva matatu. Wodzika resvondo racho riri rechitatu. Vapedza mazuva matatu. Muri kuti madzibaba vanopodza remita. Alright, ikadai so. Ati Makandiwa abvisa ati mita. Inendoisa 1,000 rands. Okay. Pakaona munhu anokwanisa kuprofita kuti ndechiri chiri mumwe maProphet Makandiwa. Ini ndokupai 500. 500. Alright, asakadira. Pakakwanisa kuona munhu anongoti chiri mumwe chi. Ndokupai 500. Alright, I was see you do. Zvakanakira kuti muri Zimbabwe uri kuzunzira hapana mazunzira vega. Hapana 500. Hapana, hakuna maprofita. Kune madzibaba vanoona tsono murima mudara. Ndara kuna vanhu vane zvipo kunze. Wangu, Miracle Paul. Ahanzwa nokupopotezvo. Ahanzwa nokupopota wangu. Achipopote. Social media yese. Kana uri munhu uri muprofita wezvechokwadi ke unongonyarara andi woregister wakanyarara andi musesando ungoenda wakanyarara ungosvika uchingoti mune chivharo cheblack label chibva chabudiswa zvavharana andi why kuda kusoro uchitenderedza paFacebook utenderedza munhu wese kuti hey wazodai zvazodai at the end of the day uchizoenda kuti anenge ariko here mangwana ani Miracle Paul
ndomagogodera echiprofita ndomakuru ndomakuru veminana zvibaba aiwa akazotaura zvikanzi namirakopo zvikanzi koiwewo wangu ingane takakusiyawo chidya wani kuchitiziva wakatidyewo ko wauda kutivharira sei ndenge ndamboona clip hiyo wachionaka anzoda kutivharira sei kuti tisadyewo iwewe waidya zvakanaka zvakanakisa ko pamaprofets esa munoziva imimi wanimimi wamungati hanzi angaitora mita iyaya ndiani believe kuti if prophet Walter Magaya de vaienda ikoko vaikwanisa but now according to my own thinking I believe kuti he's a very big man kuti anga ari pa that concept achita akamirira kuti angazotaura kuti mune imo Makandiwa. So unfortunately I don't think kuti prophet Walter Magaya will go there. But in dezvainzi prophet Walter Magaya vaiti varida kuenda ndadendokudza ndokupa 2000 alright wakatosunga musi tikavaona mangwana yokuti pa 2000 wakatopeta musi iwa vasunga no aiwa mndara ndiprovhet wangu ndadaro ndinamateko ndopane nyaya yako ndopane nyaya besides ndopane nyaya yako inzoi handitapa tutaura munhu ataura munhu anobiwa unofunga sei vakanyarara andozvandataura kandikati according to the Bible knowledge yavanayo iye is way too matured enough to go and attend such a thing because mona prophet Walter Magaya I think he's the only person who was there before prophet Makandiwa. I think you understand. So in other words, I'm trying to say also prophet Makandiwa might be submitting kuna Magaya somewhere at some point. Inini zvokuti kusubmita kana kuti chii kana kuti chii handinziso izvo zvandikutaura ndokuti hakuna muprofita from Makandiwa Magaya Mirakopo Krebi anzani uyu Masango vese ndiri kunyeba kwete kuti havaparidze shoko handi vanoparidza shoko handi but when it comes to chiprofita hakuna alright ndari chimbondudzai apa pamataura mapastors emapentecost zvese nevemasowe zvese zvakasangana nen'anga nana anzani n'anga dziya vana ndunge nana anzani pano kafela but dai ndunge anga aripo angachizvigona ani ndunge kuti unyepere aiwa maybe ndunge ndo munhu angachizvigona maybe rest in peace okay saka tichiri papo ladies and gentlemen not forgetting zvakare vanasauro vedu vanoita kuti podcast inge chendera mberi varipo veCharleston Prince panumber 1 for tracker in Campton Park kune vaya vanoda kuprindirwa ma-t-shirts kana kungava kubrandirwa motikari please let's go and gather in numbers paCharleston Prince panumber 1 for tracker in Campton Park musakanganwa zvakare iriko zvakare muZimbabwe opposite Herald ukangonomira paHerald opposite it uchatoona veCharleston Prince so please let's go and gather there and support mwana wevhu vakwanise kuti supportawo as a podcast tikwanise kuramba tichiendera mberi right ayo nyaya yekuti anzi hapana kana muprofita waninonetse maprofita akazara nyika yese kudai ona ndichi Vamakandiwa vaneta nekudya mari dzemara okay vaneta but idambobvunzai something koma imi makatarisa ndingori papo ivo Vamakandiwa sekuona kwenyu mukoma vanayo here mita yacho $US kuti vakanzi anayo manje mudaro mita anayo manje andingobvira kuti orati mukoma handisi kuti ndobvira kuti handisi kubvira in assets yekuti kana lesi akatengesa magaji itori muaccount kuti Vamakandiwa vakatobvisa million andosarakupa example wangu Vamakandiwa kamboita imwe semoni akati mwari wanditi ndikuda vanhu 200 vanobvisa ma$5,000 vakawanikwa umanaka 200 vashomo pakawana kuwanda vanotodarika 200 so apapa inenge iri nyaya yekuti vanhu vanenge vatumwa naMwari chiita $5,000 by 200 ndezve 1 day zvinozatutaura it's 1 million ko vakabvisa ma10 vakabvisa ma20 kwakabvisa ma100 ma300 vakabvisa ma300 vakatobvisa iri milioni yacho saka zvogona kungoitika keshi anayo mukuru keshi yakatopinda mumakonotona keshi unotoiverenga ikatokwana mita yakatokwandisa kudarika ipapo tisingatauri magadgets akaita sana motikari aiwa izvo atoma extra timbotaura zveakaundi yake mukomana haitotarisika vane mamainzi kavaruma
anenge akanuna wakanaka mamillionaire ubata mamillionaire saka mari achatori nayo but aida kungoprova vanhu kuti hakuna muprofita makatadzawo zvibate pamasara hanza soitiona namira kopo ari kupopota kozi ari kutoprova wrong ukaona munhu pakatukwa satanika iwe ukadhiniwa ka patori dambudziko. So in other words vanhu vari more affected nenyaya iyi ndevekunyeba vacho ukatoona kuti vakazotonyarara vanenge vatori nani than vari kupindura nyaya iyi. Ukaona wese ari kuuya achipainda pasocial media achitaura achipindura nyaya idzi ndevekunyeba so vanonga izama kuda kukafiridza kuti zviite sokuti pamwe vanhu vechokwadi kana something saka vaiendera inini vanhu vachaona vachaenda vakawanda ka ndana madzibaba ari kutambudzika vanhu vapi vacho uchaona kiu yana madzibaba ka kana vane sangano nevanhu vanosvupika but sangano rana madzibaba asiri the richest resopa munharaunda because takatarisa izvezvi pane convoy yataona kainge ichienda pamarondera apo convoy yewe ngochena idzi ava ngochena vanenge ane bhegi zvamai manje shiri nenge yakabvutaona kuti chi madzibaba yaweekneoka ndo madzibaba cheche asi kuti ave ngotsvuku ana weekneo ndo mudzi wemadzibaba ubata ndo madzibaba yacho cheche yechishanu Joan Masowe ndo yakatanga cheche Joan Masowe and kozovana ngotsvuku vanani vese vanozongoya aiwa vangokubira vanhu but vana madzibaba veJoan Masowe ndo vakatanga madzibaba ndo the founders of madzibaba ubata ndo yana weekend saka ndazve mungoona kuti vazongosvika vachitaura mari dzavangitaura so but ngatimbototaura ipapo iye mumveso yanyika ari kuiremera umwana hatimbotaura chikwadi vachivhaya vari kuremera nyika mune yatinozirana tingangotaura zvedu but levo rake aimbondibho nyangwe neni tione serious ini nangu unozosvika paungomuda saka chii chakazochinja aiwa ona manzwiri inonse chinoitika kuti mukoma chano vadaro is true because nyangwe neni office pane kunzo chivhayo manzwiri aunenge uchiita vanhu matauro anenge achiitwa zvinokwanisa kutaura in such a way yekuti inokwanisa kufunga zoti pamwe munhu ari kunyanya kudada rudi but ukazomufollowa kana kuti ukazosangana nepost yake ukazokwanisa kuona kuresearch about him ukazoona kuti haana zvakanyanya zvaanoya pasocial media achitaura about him about every man ndopotanga kumufarira nati munhu anotodikawo understand asi munhu yavo kuti anzi anga azonzi atori munhu bo aimbondibho but izvezvi nangomoraigonangomoraigonachibaba internet convoy yakadaro but zvakamboti kichero muSouth Africa convoy yakadaro mana kunonorora apa mari dzachitagwa ma75 ma50 apa imari dzachitagwa cash hanzi munyai chingonotaura navo kuti apa ndanyatsoona video raivo hanzi nasewikne ndatodza munyai kuti usasvika uchitaura zvakawanda chingononzwa kuti vanoda mari because mota tina 75,000 cash and then ndina about 50,000 cash andinayo pandiri panapa ende vanga totaura kuti hanzi kana dziri mombe zvandichaita kana dzanenge wanguchaje idzodzo ndichazoedhawo 5 dzangu dzekuappreciate pamusoro plus boo 1 re $9,000 kungoti zvite kachiremera ndaona pafacebook yangonzi all in all 300,000 saka ndizitodi totoranzvadzi dzedu toendese kuku here hainanga ndibvumira ndoendesa kuenda kuku kweze kuendesa vakadzi ndikugaira plus kuJoan Masowe varume varibvumira kuti vakadzi vakawanda udondiendesa here ndikugaira tuende koko kozi chero ka ndikasazopuwa 300,000 at least 100 nemombe 10 dzachitagwa dzese ndikapuwa nebhuru re 9,000 saka mutonditengezera aiwa tiri kukutengesa kaba tiri kushuira manake idhiri hanzvadzi dzangu apa ndime mchitora mari pana asingadere weekend ini ndangu kuna Zimbabwe mesa hapana mukadzi asingadere chibudira apapo
nyaya yekuti muzimbabwe mese siyanai nayo nevasingaoni nevakaroora amana guys muzvinzwa werezi vakadzi toda kuti vapindure mese muri kuda wikineri anomuda munhu wese hapana mukadzi wese kutori naumwamaili mwana even ngochandotoda inandipe amndaranoriremo pakatsika panorema azokuti mari ari kuiwanawo pazvinazvo basa but anayo ndo zvine basa plus iyo nyaya yokuti tizonyanya kuva waridi kuti munhu mari ari kuiwanepi yatova dambudziko iroro iwo ingoita waridi nezvako neako kuti wadyaira wabhadharire wadii zvekuzoiti ari kuiwanepi zvatova zvako toda kuziva kuitira kuti isusu tiitewo mari ngatudzo takaiona nyaya yotakanguri tamboitaura kubira pakambonetsa anonza nejava nditi vanhu vaibvunzana ti mara niwanepi vanakati abagoridhe adai vamwe vakati ye ane chechi ndezvechegumi but the fact kuti iye ndi anayo ndi ari kuikontrola mari iyoyo saka ndeyake hapana munhu afana kutaura but kana tazotaura zvekunyaradzwa java akanyaradzwa aiwa java akazvinyararira aiwa akanyaradzwa yekucape town ichokwadi yekuti yekuti ari kugara cape town ari kuita boat aiwa zveboat handizivi but zvocape town kugara cape town arikutogara akamboona wacho ndiani pane podcast yakati pana olana achiinterviewa java neumwe musikana so kana pane kamboiona vamwe tori udheni kwajava kucape town wane dheni aneimba kucape town ndokwaari kutogara izvezvizvi but zvokuti akadhipotiwa kunikiri kuamerica chinoona ita chokwadi atone time mukasati ambotiradza mapictures ari paamerica atone time maspekulation anenge angowanda zvichida munhu wacho chaichokwadi mukadzi bcause noona problem inoitika ndekuti once wangova munhu ane zita zvezve nditi pane zvakawanda zvinotaurika ende manje munhu akangoposta chinhu akati java ndasangana naye paairport yekuuk munhu usanokwanisa ngozvibelieve because is that type of person munhu akaposta akati zvindandinaye america ndakamona 3 days ago people can still believe kuti atoreko zvechokwadi because you know vanhu vane mazita ende vanhu vanogara vachiendaenda nzvimbo dzakadaro vachitogara nzvimbo dzakadaro so pane patori nechance yekuti anokwanisa kunge atori koko but zvokuti anga vari kucape town akudriver boat aiwa kucape town kwariko imbinga iya handi but kudriver boat aiwa rangova drama rea but saka imbinga yakafanana naweeknewe ndiani anoremera mumwe wangu usada kuita kuti zvetikona nene mafanzi antimamupinza panyaya idzodzo aiwa iye anokwanawo but because unofana zati if you are eating with the kings you are also a king because you also have the right kuti unokwanisa kudza king tiko apa madii madai ukateerero uri kuita sense what I'm trying to say is you can see java naweeknew vakachila vese discussing about something there's high chance 99.9% chance but kuti uzoona seweeknew vakagara neni zvokwanisa kutora nguva kana iye java akagara neni zvokwanisa kutora nguva understand but iwo between the two vanokwanisa kuchila vese so malevels angori samwe ikoko izvezvi java toona ngomuenzasa panyaya wealthika tomuenzasa nalulu tikatasa akaunti yalulu izvezvika neakaunti yajava same zvikumidza rodes atotora chokadi azviti akaunti yajava neyalulu lulu tutana lulu bhebhe raweekend zvinoona dai but zvinoita aiwa java ndibaba vanhu aiwa ndibaba java akarema andi pane nguva yakambopisa akapisa ende achiri kutopisa nanasi aiwa mazana anyarara akaona munhu anyarara anengaitoona kuti aiwa inini ndadzika kuzivo vachivhaya vakazotokozi ukadotasa mazana achambobuda aitaura kuti ndiri kuamerica ndiri muguchi lamborghini chichichichi zvese I think maybe mukadzi akangoti ndezvangu ndikandisara nezvinhu zvangu iwewe ita life yako andi pamwe netumariwo twangana totushoma twemachechi ndo pakamba ngoti se mutenga dhini rake Cape Town vamva aita se I think ane chechi Cape Town I think izve zvarutoparidza Cape Town okay because ndakaona last time ari muchechi I believe kuti chechi Cape Town yanga
Okay, zvototi maybe akatovhura riri sangano paCape Town. I think ndozvotoitika izvozvo. Teta kudzwa matswibidi here. PaCape Town izvo tikatoenda paCape Town. Pane nyaya yezvigara zvakanaka. Muri kuti akaunti yaJava izvezvi ingave ichinzana neyemukadzi wavachifanya. Akaunti yaJava neyalulu zvakadai. Zvakadai. Yafegi ichitevera mashure yaJava. Yambara fegi iri pamashure. Iri pamashure yaJava. Sonja na Java zvangofanana. Sonja kwangutongwengu imalastic yazima kicks of a dying horse. My last kicks of a dying horse. Ana asonja ka. Sonja wonmuze. Sonja ndobi. Ubebera X ya wigino. Okay. Ungopopota pa internet. Aiwa ndio vanenge vamutanga ka. Aiwa hapana. Aiwa tiri team Sonja isusu. Vanhu vari kutanga munhu akanyararo. Muda kuzodanza ari bitari. Akatangwa papi? Mukumutanga. Vanhu vanenge vachiisa mameseji ekuti saka usi kurwadziwa here iwewe. Saka muchaita sei pavana. Ndimuri kumutanga. Ndikuisirei mameseji. Aruzwa chokwadi iye akarambire munhu. Ndiye gatanga kudivorce here muZimbabwe. Iyo ngadivorce munhu ane mari akadaro. Unopenge. Usaka mimi ezvine mari munogara. Togara wangu. Indikatona mukadzi anditodi mari mamillions nawo. Kokana muchikwaturo. Zvina basa ndirove mari ndinayo. Ndirove mari ndinayo. Right, ngoma chale ndinoita achona chine mabillions. Iwe ndirova tichienda. Chero mukaroho bari usati niita muaccount. Ndisapota mhuri yangu. Aiwa asi team Sonja amusamudaro. Hapana, asina chinhu, asina 11. Yapera mbebuyo yapera kusvika vanhu ndo vari kumutsvaga vanenge vachimutega nhasi atotegwa izvezvi patonzi kumaroro asina dhiri Sonya asina kana sense iye kwaari zvamai manje tichimbotaura chokwadi paari kwaari zvezvi akusikurwadziwa ari kurwadziwa convoy ye hasi mafani munhu akaramba murume ari iye arwadziwa aiwa hazviti bvunzaini shamwa ndosamaramba munhu here uchirwadziwa uriwo muramba dandichakudi unenge wambomurambirei saka unomachakunyengerera hakuna izvozvo aiwa zviriko usaramboramba munhu uchifunga kuti achakunyengerera ini ndinotokuramba ndichiziva kuti handichatombokutsvaga handife ndakarwadziwa kana mwoyo wangu watoti ndakusaina divorce aiwa zviti ndakatosaina aiwa zviti koziripo kana chikupa ndingokurambe naimukoma chale toramba tingopusha aiwa kuripo kuti chero karamba munhu ukaenda kumba ukaramba munhu akaita zviri nani kudarika iwe unofa saimimi ex yenyu izvezvi mukanzoti kana kuti yaane mari modzokera yatora na wiki neyo anoradziwa zvesvika pakuda kudzokera kwaari ayo kana akaita sei handinazonzwisisa akanzi ane mari ani mukuti imi mukwanisa kungoendera mari akanditouya neo ndoenda njimanya kune mari ndokanduka unozati ndino kuti kurarama zvese zvatikuita everyday kumuka kwatukuitira mari chokwadi handi but pane dzimwe mari dzatisingafaniri kuchiva dzeiko mari chete guys chimbotarisa okay hatimbotarisa pasocial media social media is the next thing when it comes to investment when it comes to business social media guys is the next thing zvosara tichinoita zvekukakata nemavhainal ngobvisa hembe pasocial media waita mari chete zvokuti ngoti ndiri kunzwa kuda kushama ngatitange nemi mukoma ndobvisa manje ndikutoplane nhasi chakamukaenda kumba mapa wifi ndabvisa hembe zvezvizvi ndikaisa pasocial media panopera mangwana ne1 million views neme 1000 years makaenda ndino hanzi pane masites izvezvi andi zvimapone up sites and most of the guys ndoko vakuendeko okay zvimapone up izvezvi hanzi zviri kubhadhara so apa kudi kusvika ungoshama here kusvika utoshama wotonzi mari ndozva ndiriritwa nana kikika kiki bedresa bhebhu wedu uyo anomboya wamwe hanzi brokera wato vanotengesa kana but manje kana kuri kuti uri kuposta pamasocial media papo mudara mainombokudza hawaposti pasocial media vane masites avo zvinhu izvozvo alright but chindiudzai alright kana lese munhu akuona pasite achidane zvako unoona zvavanoita manje masites aya akafanana natiktok you can go live
Okay. Andi. Utori live itobudza mazamu uchiti kana mukaisa manzani masters anosvika 500 ndodzikisa bra andi saka anenge achingoti dai so andi vanhu vachiisa masters asvika 500 yes andi komachale mazivira munoita zvinhu andotora live ombaata sei vabvisa andi right ombaata kuti ndibvisa uzasuku ndoda 1000 masters vakomana vokanda masters anenge aita kuchinja nodai wangu per day vanhu vanokesha kana 2000 years per day 2000 years per day and ukatozomu pane vaya vanoti private lounge and yekuti inopindwa nemunhu anosubscribe. Okay. You subscribe kuti upindemo maybe unoona subscribe kana tongoti $50 and a month. Handizivi kuti pechizvavo saka uchimidzi wavip tomboti ndi anonzani kuku tomboti akaunti yakuku kuku anoti masubscribers angu andopinda muprivate lounge mangu maybe ma$300 okay. So uchimidzi mangwana ndendiri private lounge ndichibvisa hembe andi right saka akaita kana kuti varume kana 50 vanobvisa ma$300 andi kana vari 10 that's 3000 age yako ndeyekuchiva inobvisa kana zvanetsa saka pakapinda 50 varume vanosubscribe kwaari that's about 15,000 I think and uchiminzi kana anombaatisa kamera apo ombaatouya pasofa panapo tanga kutobvisa hembe mavip chete ndanenge achimuona handobvisa dzese kutoshama kutodaiso sara tori musvo hazvirekodwi here zvinhu zvese private lounge I think I record I don't know inenge singarekodingibata saka zvinhu izvozvo ndozvakutopa mari kudarika social media pato nevarume futi vari unotobhadharisa vakadzi kuya kuprivate lounge kuti kana razondiona ndiri naked and pana vakadzi vanotobhadharawo kuona varume vari naked mari iri kutsvakwa nenzira dzakasiyana ende vari kutora mari vanhu ivavo vari kutora mari yakawandisa per day anokesha mushandisaiwo information mutore mari information munayo isusu takazongorora zamuti vese vari vari single vese vari muprivate lounge vari single no pana vamwe wekuti varume vavana basa nazvo and they are there for money and that's why uchiona kuti pana vamwe vanhu akatororwa but vachistripa munana Chiki Tigers batato nemurume padeni mubata pana munhu asina basa nazvo mubata saka zvese izvozvo une murume batimuudza anenge asiri murume wako anenge ari manager wako ndiye anenge akakupinza muthat business handifungi kuti anenge ari murume wako nejelasi raminawo vanhu imimi aiwa ndikakutora muChiki Tigers ndinoita jealous rei ndakuwanwanzwa unenge wakuti ndawawangu iwewe unonditi ndakubvisa mumastreets ne saka wawangu uchigara pamba uchadzokere kupi aiwa pana vanhu varotogara navo vachidzokera ko unotachidzokera vachienda koko everyday hapana love akutongoitirawo kuti mari vese anengatori nemari uchengeta ko iwewe nai kuku iwe kanorara nanhingiri naRobert unobvei ndobvei kureva kuti chii chabva pauri chii I don't mean it in a bad way ne but I think nyaya yedignity mavharana muri mega dignity ndikuandastanda this guy you shout kuti ndakazorova kuku aiwa kune vanhu vasingatauri unoona chinhu chetika unoona vanotaura vaya vapana vechidiki vasina brain madhara chavo anorova everyday asi atauri enda utomuoni ndochinchekutmira iwewe chaiye nhasi iwewe tikuzikana kuti kurova masketsi chichichi ukunzi kuku ari kupi pese paufamba ungonzi kuku ubona kuti boys ndakatodya unoziva kuti boys akarova cloud iyoyo ndo inoita kuti tisangodyiwe pese pese chimina ndokudza chinhu wani zvinhu izvo zvaita kudhara mina ndikudza kuti sei kudhara waitokudya musikanaka aibara yebasa zvairemaaigonorova 3 months andizozodya munhu but izvezvika noona kuti kunyenya makuseni masikati wakunoniti uyabadeni
aiora ndezvelove here kana ndezvengoja hatizive kuti chii but tiri kutotaura zvinhu zvikutoitika timbokubvunza kuku iwe believe in love at first sight at first sight ndoibelieve so but not kudya cake at first namatodanana asatadanana inzwa alright atingoti tasangana nditi wangu ndiona wanakirwa neni ndibva ndatokupimba wakatonakirwa neni ndakutora ndatopinda neumota ndatobaya newe out nditazodya sei iyahukapwi kana tati tikuita zvelove tichaenda on days ne and we got to know each other and then this is 2025 right Robert mina ndikudze example ne matinodyana namukoma Robert nasi ne atisataudzana I love you and stuff atisatapinda mazvanya tu dzatataura isu taitaura nyaya kuti ndogara newe and ndozoti iwe urwechi umastreets and ukanonodyiwa naRobert and unongodzoka badeni hapana chaunongukazviziva kana nchiziva kana tiri chiwirirana kuti iwe uri umastreets ka unototoziva kuti ndokurupa mari yako kuti utenge unomba utoya nemafuta kana nenyama hakuna murume anototi ndikugara nemukadzi achiziva kuti ari kudzoka chiki tigers manje paSouth Africa ndozvavari kuita vakomana vakawanda especially muno mukemtonba vanhu vavo vashawe kumalive shows vashawe kupi asi havashandi munhu iye anogara ari mustreet 24/7 365 I see love ari kupimpa out the wife no it's not pimping that's not love it's pimping out the wife yakatonohaselawo ko mukadzi tonohaselawo chitomsangana pakati mbokudza chinhu pane mumupesa akaona mukadzi wake ari muchiki tigers achitostrip asitori nahembe zvazvoti mukadzi aiti ndikuenda noshanda manheru and zvazvo ndikuenda mapeace job manheru kana kuti pane munhu zvemacaregiver zvandi sa munhu wacho ndongomuenda unomona manheru ndopandorana chiona kuti ari right chichi vasoudzwa nomwe mupedzi ukanzi iwe mukadzi wako ari kustripa and saka iwe usamubvunzi da kuti tiende unongonozvionera akatosvika akarume akatoisa ziso kudai so asini and then what did he do anadzora munhu wake andakamutora nditi maina naye vanhu vanaoramba ndo love but damukudza something makurani according to mafungiro evanhu haina zviti ndozvandirutaura inenge siri love ndendonzwa chigodo chakandigara inenge riri business tisogara pahuro tichagara muviri wese do you know mina ndibokudza wakambodada nemunhu ane mufesi wake ukaona naye unoita godebecause unenge wakaudziwa from the word go kuti ndine mufesi ndozvakangofanira kutora munhu uri muchikitaiga zvasiyana ndoda kuita mukadzi ungatorere munhu mustrip club ida kumuita mukadzi tikaisa debate izvezvi pafacebook nyaya idzodzo dzotaurwa chinzanzi ava vanotonotora muchiki tigers vanenge vaneta ndo vanoita magood wives ndiri kunyepere guys but ndozotaura nevanhu munhu wekuti unongoizati vanhu vakadya vanodarika 100 zviti let's take for example and airohwa nemhonya uko iwe pamuonekasini katokoto unoita sei anozokuudza here kuti hausi kurohwa chezvezvo aipapo handipo but guys I think nyaya ina ida kumboibvunza kuti let's take for example kuti uri mukadzi and uri padeni tomboti ndiwe kuku warorwa and warorwa and then what murume wangu asina zonishandira zvakanaka unokwanisa kumudzera kuti wangu wazoshandira ya indotaura kuti chi I'm that open ndonyatsogara newe pasi tiba mwana these days hazvisi kunyatsoita these days matororana andi which means iwe pamakatopinda murudo nekutanga kutororana kuita maybe ukangonoti munhu ari chi financially stable and but when it comes to bedroom wise ndopaipe patinoti musapindire mamwe mareasons ungoti ndikupindira mari but mari tsvaga makona ese mari ndo iri kudiwa hapana munhu anoona ari perfect kubata hapana munhu anombona ari 100% azviti it's either akaleka mubedroom but when it comes to financial ari stable ningrini ari stable kana kuti maybe mubedroom ari bo
but pamari haana senti and zvinowanikwa zvinhu izvozvo. But what we want to know is tombotozoona kuti munhu uyu atoneka business kake zvinhu zvake zvikutofamba zvakanaka and but bedroom hamusi kufaya, unoita sei? Ungamuudze here kuti mukoma wangu pambedha apa zvisingazobuda handi kana mukono chi varume mune problem yekujaja ne. If I tell you right now kuti chale this thing hausi kundiitira bone chinomhanya mufungo wamako unoti wakazvinzwa kupi zvimwe zvacho. It's obvious ndikakutora iwe usiri virgin, which means panoona wakatosangana wa 4-5 mashore. But you don't like that conversation haife yakauya muchidata kuti naiwe ex wako aigonere azvife zvakabuda izvo zvazvibvunzi tokuti marorana and maogara mesi and would you tell your husband kuti wangu hausingazondirova kusvika pandinokuda chezvo so that you can find a solution kuti maita sei? ndomuudza kuti tifind a solution but most of you asisvika kuchibereko asisvika asisvika pauno panokunakira pamwe kumashure wambuda nemufesi aisvika ipapo and wazoroorwa manje nemufesi but asi kusvika ipapo unoita sei? How do you communicate kana unaifambisa sei diri racho? uyotongofira mukati zva haunofira mukati but ukafira mukati ndopanozobuda kapanze unorohwa kunze uchimbobudireko ndope patinoti adjust to the situation, adjust to the climate. Zviri kuitika panguva iyoyo ndizvozvo adjust kuti haususvidziwa everyday. It's fine because nguva yandaida usvidziwa iyoyo I was still in the streets ne handita pama muchataura kuti ndabvuma kuroorwa for financial stability. Alright, kunoti for financial stability kuti tungotora kuti aone munhu ari 100% azviti andi pamwe munhu ane mari wazokombia kuti bandikaroorwa na Versace Versace pambedha chibaba but hakwanisa kundichengeta andi haana mari andi it's not financial stability but Bryce mara anayo andi atone business rutofamba zvokuti vanhu vangu vatone ningiri nezvinhu zvese bo but when it comes to pambedha pakaremera. Unoziva kuti debate iyoyika inotombofamba kufacebook indogara ndiriko kufacebook ende makomenza unoona akawanda wakadzi wakawanda vanongokudza kuti hai ndikuenda kune mari vazhinji vanoudza ndikuenda kune mari because zvinoadjustika zvandandichataura but inini what I think is kuti ukaona kuti bhebho wangu hazita sei hasi kundisvitsa chepo and ndoti bhebhi kana murume wangu and it's better kutaurirana kuti wangu ngoma jala mukadzi izvo zvakatoya akati chala hausi kudai so aiwa you know what approach the way you approach zvinoita kuti munhu understand. Varume hamuna kana need yeapproach yakanaka munozvitora in another way. Munhu akauya akati wangu touya ndopfugama apa ndakatosunga zambi ndoti baba ndokumbira kutaura nemi nangosakazazosunga zambi and do you know zviri pane ma-sex toys and mana vibrator chichi unoona kuti baby inini ndombospice mubedroom edu and unoziva kuti unotanga undibvunza kuti wakazviwa nepi zvinowanikwa paintaneti zviri pasocial media zvepesi. If you are married to someone who's in the 21st century ne but if you're married to someone wofuti anopinda mona problem ndoita inini ndoona sekuti dambudziko rokuti hamusi kugudzana dambudziko rokuti mufana ngosiyana kweza pakakwamachi problem ndeyoti kusiyana ka muno ndiyazibose pane mari unoona tazosiyana mona chinhu chinoitika mndaramo chokuti bonde riri very stupid ndipo unozona munhukadzi achizonodyiwa kutoilet murume ari munhu it's because munhu haasi kunyatsowana zvinhu zvakakwana. Yes mari kuti inzwa tikuti isusu and what can be the solution? Toda kutsvaga solution. The solution ndio ndikutaura kuti kurambana pamwe mane vana 5 but kuzosvika pakuita vana 5 munhu asiri kuzvidza unenge wagarire kuzvika ndo zvandikutaura ndozvanzi pamwe ndi weak neo zadaro mbili paisa 300 pampaka aiwa ndingopa example ukuthi paisa 300 pampaka and but when it comes to mbemkati asubuda
Atu madara kasimba imbe mukati akuda. Aiwa, but you know what? Inini zvandofunga hangu. Ndofunga kuti just tell the truth. Because inini semurume ndogona kundofirira ndichifungudzwa ndirogona. Izvo hapana zvirogona. And just tell the truth. Kuti truth yacho hamuitore zvakanaka. Most of you kana nchimukoma inini kuramba nandobezero. Because ndakambonzwa unondira. The moment unondudza chokwadi and which means aiwa ndatofila kuti munhu wangu haana kuda kuenda out. Kokatora demo. Aya zviti. Vangandikodzinganidza muri kuverenga. Ndimafila kuti munhu haana kuda kuenda kunze. But hada kugadzirisa problem yatinayo. Panguva iyoyo ka. Not panguva iyoyo. But mangwana kana wawe wega kana kuti unoziva kuti chinowanzonetsa varume chi. Ukauya kubasa kunokiwe. Wonogara paboys mongoita sedebate woita unge kuti ndakanzwa nyaya pa next door. Unoziva kuti mapoints auchapiwe wewe uchadzokera kumba usisina that mentality yekuti at least munhu wangu andiudza. Unodzokera une imwe usada. Unobata demo. Ndara kuti osiyana is the best way. Anosiya ndiani? Aiwa. Mukadzi nanomubata ndina njani? Aiwa, asiri kunakiro. Aiwa. Because mona game. Varume kashoma usanakiro. Totora chokwadi. And varume kashoma usanyanya. Because kana watopinda ndizvo zvo. But varume unokwanisa kusanakiro man. Because zvini aiwa mudana. Aizo omwe dzovhorozi. No, inzwa wangu. Mera ndikuza chinwa. Kana uchikwanisa kunobhadhara huro. Watongoona watongotarisa watongobhadhara watongopinda watorova ubuda. And izvo zvinoratidza unoonakirwa nechero munhu. Kwega ndokusakwana manje. Ndokutaura kuti zvinoratidza kuti murume unoonakirwa nechero munhu. Nechero munhu. And isusu varume isusu tisinokondora kutunda kwedu. And zvasiyana nemukadzi. Mukadzi anotokondorwa nesu varume. And mukadzi isusu tikatadza unosvitsa paanenge asvika anotoramba achingotadza kusvika zvichingoenda zvakadaro. Kudzimara maybe atozoshandisa maoko and watoshandisa ma6 toys ataitaura ubata but murume inini ndikatongopinda zvatoda kangodzirwa chete zvaenda. Right, ladies and gentlemen, ndichiri papodi chendera mberi nechirongo. Dzasvika sei uko? Handi ikonwa zichendikuwa yakatangira. Isusu tauya panapa takamirira. Aiwa, alright. Nyaya dzechechi nedzawiki ne. Alright, right. So ladies and gentlemen, not forgetting zvakare vanasaura vedu vanoita kuti podcast ingechendera mberi vari peve Audio City panumber 26 End Street in Kempton Park. So please kune vaya vanoda kuitirwa anything related to window tinting, kubrandwawo kwemotikari, sound system remotikari vari pove Audio City panumber 25 End Street in Kempton Park, corner for Trekana End Street. So please let's go and gather in numbers tonosapota vana vevhu vakwanise kuita mberi sezvo vari vanotibasira kuti ngechendera mberi. Right, mukoma tichiri papo tine imwe nyaya iri kunetsa futi zvepasocial media papari hatizoziti chingave chiri chokwadi here kana makunga kunga kuti hanzi mamavhizvi ndovaku manager vakumanager Chillmaster ka. So hatizozati istatement rechokwadi here kana kuti no ndato papage raChillmaster atoisa statement rekuti the new managing mamavi saka mabookings autorana mamavi vanolazwa mamavi vari straight mamavi andu vachenesi. But why guys? But why? Mamavi guys murume cheche inyaya yekutsvaga mari guys murume cheche chachari straight cheche ari 100%. Ini undipfekedza dress wangu namo ndiri mumba ndiri ndega ndiri pamberi pekamera mega muri 1 tichataura zve 1 million kuti tese tikuda 1 million ka 1 million yaiswa apa chale nipfekero dress iri aiwa pindura yesoro no izvo zvinonopfeka and but what I'm saying is mama viewer kwa no million iyo nedress zviti anorowa she's overdoing anorowa because ukona she is manje he's overdoing it pashengo widina gunshots shobiza wamuna zona mataurana ite
It's for drama. Even wakapfeka suit. Kana skin. Even wakapfeka suit. Saka munhu akapuwa skin yakanaka. Aiwa, skin yawo haina unaka. Saka murume wese anofanira kungokwasharara kuti. Aiwa, kwete. Skin yemurume unoona chiro katasa varume vese katasa maskin yemunhurume anditi. Unazona kuti wemunhurume. Unoona kuti wemunhurume. You guys, stop judging zvekudaro. Mama V is straight. Mama V ndotovada. Cause she Vada. Ukanana vanofara vanona chikadzi. Ukana murume uchifara vanona chikadzi straight. Uri saduri mukadzi. No, entertainment. Aiwa zviti. Izvo zvokwanisa zviri zve-entertainment. It's between the two. Zvokwanisa zviri zve-entertainment. But aiwa zvinyanya. Aiwa zvinyanya. Level racho. Mari iri kupinda. Ndiyega atanga kupfeka dress iri. Wale tokambonawo musikana wake. Pasocial parungonzi Lorraine Guyo ichokwadi here pambonzi Oriano wangu aiwa problem ndoti last time patatina Oriana panapa ne Oriano I think murengera takamubvunza Oriana akati mama V munhu ari straight wati baby rakazata skemi muri kunetsekana chi but takamubvunza Oriano baby rempeso akamborona here amene pane nyaya yakazopinda hana zongo because Oriana tinayo pana akati but it because ndakazomubvunza and ndakazomubvunza off camera but sure yatudze chokwadi munhu ari straight here iye angoti munhu ari straight ndovana pama futi zvemubvunza ati ko baby wakamborona here hana kuda kupapindura ipapo so kokana ari single adangofocusa nene azviti ona murume ndambogudza chinhu vanhu vechirume murume akwanisa kugara akwana ari 2-3 weeks asinoita bondeka tati ari single but atina kuti asikudya kokana imi munomuona here kana achinopinda muchiki tigers zvinotsvaga wasikana munenge musipo but guys musadaro azviti aiwa wangu ainini handizi vangu but ine handu achenesa kutaura chokwadi ndo chokwadi chataimbotaura kuti tofanira kuudzana chokwadi chokwadi tovana ngobudira zvakangofanana anonzi Sweden ndekupizve anonzi Sweden uye anotonyatsobuditsa kapachena anotaura kuti chi musanzati kamupisa kugera kakati sokanondisemesa ano entertainer kabox card opedza ulisetu ndevudai apedza usafyuta aiwa yo utaraswake vakawanda pana shape tanaka pana Sweden tanaka itori ngito antoona he came out akataura but mama V as long as asina kuita came out akataura tanaka ngito chinherera siya izvo mama V isingati tanaka rana akamona ngito yakasheka aba guys one ngito yakasheka madhoro ngito dzakasheka pana tanaka pana swaga pana Sweden Sweden arunze kwenyika musamutaka aiwa atori right financial aripo vakaenda kunze kwenyika ifungodza kuti chingito chinobhadhara vasvika kuona kuti munhu vasvika kuti maya vanhu hatomazvitarise ndezvo matv Sweden haana murungu wake ero anogara naye aiwa Sweden angara muka mukuku so akambobuda anobuda akachiita zvimavhidhiyo arumba make guys hapana ingito dzakasheka dzesedzi hatina ngito mene mama V inyaya social media hasi ngito mama V mama V panonesa mama V entertainer adimaya vatungora ngoti kuti iye azviite is overdoing it to the point whereby atichatozivi kuti iye ari side alright kana muchiita azviita anofanira kutongokupostera imi kana kuratidza kuti ndingamboposta kahwani chiudza iwe ngidiya tiratidza mukadzi wake inomuziva mukadzi wake iwewe asi most of vanhu munotomuziva but hamuzivi hamuzivi kuti ndiye mukadzi wangidi but munoziva mutomuziva chiri pasocial media but kutaura kuti haaposte akamboposta mwana wake haaposte pasocial media pamwe adimaya hadiwo zvekuisa munhu wake pasocial media hazviite vanganiko vanhu vanoziva kuti uyaudauyu but not everyone is allowed kumafunctions anyaya saka hakuna relationship yakadaro zviti iwe ungamboti uri mukadzi wangu iwe ndoti ndiri kuenda function chikusiyamba wotobvuma iwe function yakaita seipi ungaendere mukadzi wako kunama zvafanire kumanama wadzintozoenda inozi kasi unenge wakaroora chibageka ichibhutsura hosho naman kana mukadzi wako angosiri chibhutsura hosho unotoenda naye vanganiko unoona wachienda nevakadzi vako zvibageka vakadzi vavo
kwemosvede ukaona munhu asinganini mukadzi wake kufunction yakaita alright saka vana votes ava vakahwina vavo ukuti haana musikana wekuenda naye musikana agononga angatoriko ukada kutarisa mapictures ari akagara kuvanhu unoti unotanga atogara nebhebhe. Thank you very much. But nyaya kuti akwanisa kuzoenda pastage naye but votes takatombomona ana Kim andi at least takatombomona kuti no there's something happening. Plus iye zvake anotadza kuti is a straight person, a very very straight person. Chimbocheka mavideos amamavi vachatanga vari kuno South Africa ndopaona kuti apa something is fishy, something is not right. I rest my case, guys. Nindomirana admire is just entertaining us and getting the bag. Secure the bag. Chete. Yosafunga kuti mamavi raisi chatengwa ende uri kutotengwa wani ndezve masocial media aunimika wantadza nekutenga kuti mamavi anonaka no haisisirishona yawakutauramatma rinonaka mamavi rice rinonaka wamboti mahatma rice rinonaka iwe unoti chii wangoti mahatma rinonaka izvezvi ndikatunga ndonze notenga basmati rice chinotenga mamavi rice chimbonudza iwe unoti basmati rinonaka kandizvozvo rinonaka saka mamavi rinonaka chama ndingatofona kuti mamavi rinonaka chamani ukunzwa wakaita dzinonzi chimpanda wakaita mpandamati chii mamavi rinonaka munhu uvira kunaka kupini irice ne saka wakaita mpande iwewe mamavi rinonaka uya referring kune chinhu tangible something rinonaka not kuti mamavi seakazoti mamavi it's his mufesi arikuti mama ndo trade name izvezvi nini amkuku musikana wemabhutsu ndo trade name yangu ndo trade name ndikatoisa rice izvo ndodoriti ungazozviti baba here kuti baba rice ikati baba kuku baba ake ningrini dzakasiyana mabhizinesi akasiyana iye ari kuda kuita ungatoti sakati mwana wamamavi anongaita kuti rice ramudhara wangu unonzi mamavi siva kudhivisa chale haite naye dipesi aiwa alright I rest my case wawina right amana respect mbinga mana convoy tahlonipa respect mbinga yarema saka mangwana guys titi chiongorora nyeni yana Makandiwa mangwana tukutoda data chairo rekuti tiswere chipo chechinhu tanga nguvai na9 ke na9 sana 9 munhu wese akanotarisa papage so guys let's gather in numbers otherwise uko kuchaitika mashiri minani ngatisakanga beti yedu 500 kana kwabuda munhu because mkomachangati pakaita munhu wese vari kuteerera ngoma Robert mazvinzwa iro zvataura namkomachara munhu anoprofit because mona mkomachara futi zvetori nemwe nyaya yarutonetsa titobuda muno podcast ndine imwe mari yandoda kuari waya tine game remasiti Man City neReal Madrid tikapetsa panotamba makushora Guardiola randa muri aiwa but kubhadhara muri kubhadhara akatamba na ref hanzi vakatamba na ref but ine izvo zvatamba na ref yatikuda iri andi aiwa apa mangwana apa aiwa pakaipa kopakasvika oraiti mukomachali pakawanikwa 10 vanhu vanongosvika vachiti chivharo chelepo umwe akasvika kati ikokora chivharo chiri mukati umwe akasvika kati 10 kana kuti 10 panoitwa sei vanosheya ora ngatimbotore timukoma pawanikwa vanhu 5 vaziva kuti munei mukati mame vanikwa kusheya mita 200 pamwe but vanhu ava vaenda vakatasira mita kapamwe but mazo mese mawina zvafana maita draw zvafana nevanobheja vaivai asi munhu wananokuudza choti murume uyo kwana akutotaura kudaro
anenge arina sonoti plus murume echandikona plus murume anokwanisa kuisa kanhu kasina basa muhungu angokwanisa ngouraya nhunzi oisa muhungu kana chigushani chefoji shamwari chausingambovhungiri chemadison kuti man of god angadaro ngochitorawo chiisa muhungu mudhara kana mhonzi dzembanje zvadziri 5 zvacho so kakufembera kwenyu ikoko chiendai munokushandisa chinhu chacho kuti chakamira so kuti kana kuti chivharo cheblack label hafanira kungotaura describe chinhu chacho kozi kana uchiona uchiminzi ukutoona chinhu chirapa ichi and so hafanira kutodescribe kuti ichi chinhu chakabayirwa mamaiki chakaita sei chakaita sei chakadai hanzi unofanira kudescribe kuti chinhu chakaita sei wozvori kana chiri chigushani chemogoni taura kuti yakasvitiwa kana isina chakareba kudai wofanira kutaura kuti yemadisoni kana kuti yepasifiki tumogo mukati adona wangosara filter chese alright aiwa muri Zimbabwe manakewa so tiripo let's gather numbers tinoona munhu wamwari achita muprofita wamwari achita mashirikiti mita chete funga kungoziva kungoti munei muhomwe mamea mita hana nemari kunzoka garimbokwira mugomo wanonoka amangwana wanonoka mugomo mefana but kuna mazivava wakwira torara tirimo tomukirapo paposition ndionita wenene kozi murume weangona ngononga kana kadombo katikitiki okazora madhako okaisa muhomwe kana kuisa kana didho che chale cut ana pedri zvaka atora pedri akashanda uri kupira uri pamo uri munei aivi and then takupi manje kana ndongo endomko orisaba oti rakashanda mamwana atobva nekutarisa madhara vaprofita tiprove wrong banyamita chikadzi kozi nechirumeno rakuza vanhu atitora nechikadzi cheye ndomukore nechikadzi ongori bedroom roroti muhomwe ai marume mimi alright atiri baba muri Zimbabwe clean we sign out guys thank you for watching Kumusha podcast guys mawana gugu ainda to sign out nyenze mama kundiendesa soza ndavinga panapa handiri kukwata ujere soza ndavinga panapa indangu ngobombardwa nezvimwe zvanziri kunzwisisa awachazonzwisa nevamavingu let's get the numbers mangwana tikuona I think toona uze itaimwe after profit aiwa tifana kutoita uchititambidza ma500 edu aiwa mulume chale mulume chale unoitireko madhibeti nemabheta usingakwanisi kuna kana wana munaisa milioni yawe simari shoma then tati kana paita aprofita akatonzi million iwo kundipa 500 ropa price same time 500 same time ininewe same time andodateza mari newe endoda toishandisa izvezvi same time hakuna azviitiro kuti mugare makanibatisa mukoma ndozodzosera kana dhira rozi mangwana atosvika ka osanaita bheje ndoda kuna ndimbosana kanibatisa kana dhira zoramba nomudzosera same time ndokupai mari time inongopera chechi pachitambidzwa munhu 1 million isi takatoita live panapa wakatonoverenga vanhu vese vachiona plus hatisuda ngopiwa pakona tonopiwa palive munhu wese muchiona because mazvinzwira guys kuti chalati asi pakashaya tichaita podcast musina kupfeka anani aiwa titakuona titangira kwapo aiwa hatiwirira nezo pakashaya toita podcast musina kupfeka aiwa aimiri azviti iyo yaipo ndiri tatatorisila kudhara papasina open case kungoti zvinhu panenge isina open case enda negida kuku newe tiri mugida mwangu gida right aiwa apo guys aiwa togumira pano guys toona namuse Monday after sermon toona zonori zvakafamba sei ndopamema kuti sanganisa nema5 waya saka ndikutambira musemande ndopatoita kunzwa kuti mbinga yazvamisase zvimaroro toona kuti sonja angasi upere
It's fine. Guys, thank you for watching Kumusha podcast. Thank you for subscribing, guys. Thank you very much. Sign out. Zimbabwe, thank you. We love you. Without you, we are nothing. But with you, we are something. But without you, we are something too. Yes. And vanonza nevasingaoni mesokudai mess. And I'm singadi unfollow. And I'm chida follow. Follow. Yes, sir.